Zvinongotanga nemaslogan, so vanhu vanenge vachiti, "Yeah, say no to drugs." Now iko zvinezvi tiri kusangana nethis picture, mapictures ari kutenderera aya. Uyo mupesi uyo nemukadzi uyo vabatwa, vanga vane vakatakura zvinodhaka zvakawanda, zvinoita mabronco, mabendini, meno skangi, vanenge vachingoti mupanjere, hameno vanenge vachidziti chii idzodzo, hameno mazita zvinongopiwa akawanda wanda. Vanzi Solomon, vanzi wisdom tree yakaonekwa paguva reSolomoni, vamwe vanenge vachiiti ndo mbanje yacho, hameno ndo mazita vanenge vachidzipa zvakasiyana siyana. So this guy abatwa ane akazvitakura, akatakura mukamota kake kaHonda aka kana number plate iri kuonekera iyo, ndobva agariswa pasi zvake. Rosa, this time ukachinja, ndikufarira ndekuti zita rapika chibasa ichi kana vada kutochiita ka, vanochigona chibasa ichi. But amene maitiro avanozongoita zvinhu izvi, but vanozongoti kana vafunga kuita zvebasa chete, vanotanga kungoita zvebasa. Ende unoziva kuti zuro ndezuro pane umwe akabatwa futi, uya angarire kombi iya yana malaicha iyi yaibva kuJobek iya, yakangosvika payangonzi ngaidzidzi zvese, yasumudzwa kombi. Aimbozviziva ndiani kuti matrela aya ane two madheki, kuti pasi pane vakatakura zvinhu, ikasumudzwa nesaidi panobuda zvimwe zvinhu zve zvakatovigwa ipapo. Makore ese aya ndo mapindiro, ndo mamwe emapindiro aiita zvinhu zvinodhaka pabhodha. But iko zvinezvi manje this guy abatwa akagariswa pasi achipinza zvinhu zvinodhaka, kuda kuita vana vevamwe mazengeneni, because vana vevamwe vanenge vachiita marombe nazvo izvo, ivo vanenge vachitoita mari, havabate pachavo, ivo havabate zvinodhaka, but vanenge vada kutengesera vana vevamwe kuti vaite mazengeneni. Chii chakadaro ichichi? But chandingofarira ndechekuti this guy abatwa. Ndo nyaya yacho ndava ndakakubatirai mhuri yeZimbabwe, tichingokuratidzai zvinhu zvese zvinenge zvichiitika mukateapot country kenyu kanaka keZimbabwe.